andinyoreswe paper 2 2017 takadzidza zvakawanda. Ndisati apera mashoko kubuda panguva inoi nelsonchamisa achishoka macitizens, achishoka vanhu pasocial media. Panguva ino nelsonchamisa ari kubuda achitora divi rake achitaura mashoko achiti paper 2 handingainyoresi zvekare. Zvakaitika 2017 takatodzidza, and mashoko akubuda achitaura panguva ino anyazobuda pachina achiti any military transition hatisi kuzoida munyika yeZimbabwe, a move yataona kuti nelsonchamisa ari kuuya achizvisa muna another bracket, achizvibuditsa kune another bracket. Don't forget to subscribe or like or turn the bell icon. Opo chimuona nechikomenta to his post achibuda nyora chiti former Zimbabwean opposition leader nelsonchamisa has come out in the open and made it absolutely clear that he would not support another military coup in Zimbabwe. By implication, he would not support any military coup against President Emmerson Mnangagwa. In a tweet, Chamisa said he would not be made to write paper 2 again, a euphemism widely understood to mean that he would not repeat the role the opposition played during the events of November 2017 when the military intervened and they removed former President Robert Mugabe from power. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino. Panguva ino I think nyika yese yeZimbabwe yakunyatsa kuona kuti nelsonchamisa akamira papi. Panguva ino vanhu vese vakunyatsa kuzviziva, and munhu wese aritori nemhinduro mumwoyo make ari kutozviona nelsonchamisa akamira papi. Panguva ino achitaura achiti sezviri kuonekwa nyika yese yeZimbabwe kuti vanhu vari kumira against constitutional amendments, and the only faction of the ruling party iri kuonekwa iri against the constitutional amendments ifaction yemageneral yatinoona kuti iri kulidwa naVEP Constantino Chiwenga. And nelsonchamisa paari kubuda panguva ino achiti I'm not going to support any military coup, arikuzama kuti handisi kusapota the military faction yana general yana VP Constantino Chiwenga, and I'm not also going to support any coup against the president. But developments ari kunyatsobuda panguva ino ari kuonekwa kuti nelsonchamisa azobuda pachena. Panguva ino vamwe vambotaura kuti nelsonchamisa ari kubraibiwa, vamwe vachiita zvakasiyana siyana, but the truth has been told. Pina comment section medu mudzafungira enyu moti kudii pamusoro pechirwere ichi. Musasubscribe or like, on the bell icon.